Okay. Amai makadi yenyu? Tiriko makadiyo. Mosimudza izwi renyu kuti vati vari kuona vagokwanisa kukunzwai. Indonzi Sylvester Tapfumanei. Ndiri mutori wenhau. Ndiri kutaurawo nani? Ndiri kutaura naSenzeni Mangeni. Amai, tiri kuona panapa muine mwana ari muwheelchair. Mungambotitaurira here nhoroondo yake kuti yakamira sei kusvika zuva ranhasi randasangana nemi tiri parobhoti muchitsvaga mari? Panashe ndingati ndakamusununguka neOP. Saka pandakamusununguka neOP Panashe haana kukwanisa kuchema, hapana chaakakwanisa kuita, but munhu yaya anogwina. Ndingati akatora 2 years achingogwina, ndikuti nanhasi anogwina, but iko zvinezvi zvinenge zvakuitawo zvichiitawo zviri nani. Upenyu hwaPanashe ndehwemaexercise nokuti haana chaanokwanisa kuita. Mwana anoda care yangu inini amai. Ndinomupa chekudya, chekupfeka, chese. Panashe munhu yaya anongodawo kubatsirwa. Saka handikwanise kuti ndimusiye ari ega. Haakwanise kumuka, agare, ataure. Ndinoita take care. Bozi baba vake vakamutiza. Baba vakatiza atozvarwa here? Anga ane 2 years. Vakatiza vachienda kupi? Handitombozivi kuti vakaenda kupi. Havana kana kuzombodzoka? Havana kudzoka. Chikonzero chavo pane mashoko avaimbotaura here vasati vaenda nekuda kwekondisheni yemwana? Vakangoti iye handikwanise kuchengeta mwana akadai so. Saka ini ndakaona kuti zviri kundiremera mukugara nokuti handina munhu anondibatsira pari zvinezvi. Ndakaona kuti pota ndichiuya naye munomu kumastreet ndichitsvagawo rubatsiro. Pamwe ndingakwanisawo kuwanawo munhu anodawo kundibatsira. Kuti chandainyanya kuda ndaidawo munhu anondibatsira kuti ndikwanisawo kuwanawo mari yekuti ndiwanawo kurarama naye. Anoda mapampa, mari yachona handina. Pandinogara panoda mari yerent. Plus zvakangooma nemakore aanawo izvezvizvi pa8 years. Kumalandlord vamwe havasi kukwanisa kutambira masituation. Pamba pandiri kutogara apa landlord akatokwanisa kutotambira situation iyi yandiri. Ndo pambawo pandakutotiwo apa pamba pandatombogarawo kwenguvawo yakatiwo rebei. Renti iri kudiwa imari ipapo? Panodiwa 16 years pamwedzi. Ndo mari yandinobhadhara. Apa munogara kupi? Ndinogara kuchitungwiza pa514 muna Ingwe. Ndo pandinogara. Zvinonzi Chitungwiza area chiyo. Vamwe vanoti kuelo kuB kunonzi panonzi paHuriyadzo. paHuriyadzo. Ngatidzokerei panguva mwana paakanga achiri kuchipatara nerubatsiro rwamaiwana kunana chiremba. Vana chiremba vanoti zvinokonzerwa nei zvokuti mwana agwine gwine? Panashe ane epilepsy ndo yaainayo. Ane cerebral palsy ndo chirwere ndo ndingati ndo matsanangurwa andakaitwa. Ndakaudzwa kuti ane cerebral palsy but iye anogwina. Saka rambai muchimupa
mushonga. Inini Panashe mushonga wandaimupa ainzi Eplim liquid. Ndo mushonga inini wandaimupa. Ndakatotengerwawo mushonga uyu nemumwewo munhu akauyawo muchipatara achida kumuona. Ndobva angoti regedzai ndimbomupawo mushonga uyu. Saka mushonga uyu ndo waanombopota achimbonwa. So nekuvharwa kwakaitwa mabhodha pari zvinezvi achauno uyoyo ndakumupa mapiritsi Phenobarb. Munomo hauwaniki here mushonga wacho zvoti kana uine mari unogona kuutenga muno muZimbabwe? Muno muZimbabwe unonetsa kuwana. Asi kana uwana unenge uchidhura? Kana ukawanikwa unenge uchidhura. Mari yacho manje inini handiikwanisi kuiwana. Nechikafu chaanodya, anoda chikafu ngati anodya chikafu chakangosiyana siyana. Nguva yega yega anosarudza kuti izvi handikwanisi, ende mwana zveshuwa haatokwanise kudya kwacho. Zvokuti kana ndichitomudyisa kune vachamuona achidya, zvimwe zvachona zvinenge zvichitobuda ndo madyiro ake. Kana kunwa mvura imwe inenge ichitobuda ndo manwiro ake, ndo upenyu hwake. Munhu angabvunza kuti pane here mabva kuchipatara, pane here kwamakamboenda kumasangano emuno muZimbabwe anokwanisa kunge achibatsira vana vanorarama neurema hwakadai, kana kuti mafoundation anodhila nevana vanenge vane epilepsy, kana ngoti irimuwo zvaro organization resocial welfare kwamakamboenda muchitsvagawo rubatsiro? Takamboendawo social welfare, but social welfare haikwanise kuwana mishonga yakaita seiyi. Chavangatokwanisa maybe kana zvatooma kukunyorera tsamba kuti uende une mwana anorapiwa, ndo zvavanokwanisa. Zvechikafu kuti kusocial welfare ndezveapo neapo. Maorganization acho pari zvinezvi handina mamwe maorganization andiri kuwana. Ndichiri kutotsvaga kuti ndikwanise kuwanawo maorganization achakwanisawo kubatsirawo Panashe, nokuti izvi handizvidi. Asi ndakaitira purpose yekuti munhu achangonzwawo tsitsi achakwanisawo kundibatsirawo, ndokukwanisawo kuwanawo kurarama. Umwe anogona kukwanisawo kuwanawo yepindwano pekugara, kana kuti business chairo rekuti ndikwanisawo kutengesa ndichimuchengeta. Vana vamina makasiyiwa nababa vachitiza, mune vana vangani? Panashe. Muna Panashe. Alright. Asi vana venyu vangani vese zvapo? Ndina Nyasha naPanashe. Nyasha vaviri? Alright. Saka Nyasha ndiye ari kukubatsirawo ndiye ari kutondibatsirawo. Ndakatonomutorawo mushoko aitogara, ndikati uyawo mbondibatsirawo. Tichipindawo tichitsvagawo pekutiwo tichirarama. Kusikira kwamunoita mumastreet pamarobhoti ipapapo, muri kumbowana like mari pazuva? Mazuva ano zvinhu zvakaoma, hakuna mari iri kumbonyatsobuda. Ngati kana ukati ndaendawo nemari zvinenge itori kana 5 years. Ndobva tichitofarawo chitoti pamwe mari ndo yatatowanawo. Mari iyoyo kana tikatoiwana tonotengawo kana hupfu, tonoisa kumba, mangwana todzoka futi totsvaga imwe, totengawo kana mafuta, tichingodaro. Kana tikazokwanisawo kutiwo tawanawo mari, taichingodawo ngoti tingoitawo zvinhu zvedu takagara pamba pedu tichichengeta Panashe. Transport yekubva kuchitungwiza muchiuya kuno kutauni munofamba sei, uye matambudziko amunosangana nawo pamatransport ndeakaita sei? Isusu handingati hangu patransport apa pakatione, nokuti isusu tiri kukwira mazupo tichiuya kunoku. Alright. Zupo roita mari kuenda kuchitungwiza manje? Rinoita 60 bond. 60 bond yacho iri nyore here kuiwana? Haisi nyore, asi nekuoma kwakaita upenyu pari zvinezvi, tinotongoti hatinenge tawanawo mabhondi iwayo toisungira toisa pasaidi. Umwe anombosara kumba, kazhinji ndinotosara ndichitotengesa huni nemarasha. Kune vachauya vachida kuona vanotoona ndakatoisa huni nemarasha tichitotengesa kuti wotirarame.
noti hatingamirire kuti tiri kumirira street chete. Tinotoigarawo kumba tichitotengesawo huni dzedu nemarashi. Mazupu akauya manje aya asati auya, dambudziko ramaisangana naro ranga rirei patransport? Pakanga isusu tingati kuuya kwedu takatanga kuuya kunoku manje. Kumashure uku taitotengesa huni nemarasha, but takaona kuti hatikwanisi kuwana mari yemapamba pahuni, hatikwanisi kuwana mari yerendi. Tinowana sei vachada kutibatsira? Tikaramba takaviga problem yedu hazvibatsire. Zviri nani tibude pachena kumhuri yeZimbabwe kuti vanenge vachida kutibatsira vagongokwanisawo kungotibatsirawo. Ndingade kuziva kuti kana pana anoda kukubatsirai, nhamba dzavangakwanise kufona dzinoti chii? Vanondibata pa0783 416 853. Idzokorore zvekare. 0783 416 853. Nhamba idzi dziri paEcocash? Dzine Ecocash. Handiti panobuda zita rakanzi chii? Panobuda zita rakanzi Munyaradzi. Rakanzani? Munyaradzi. Munyaradzani? Musoni. Imimi izita rakasiyana, ilaini randiri kungoshandisawo rakasiwa nababa. Tikuita kuti vanhu kana vakukutumirai mari vakugona kunge vachiziva. Ko imi chikonzero sei musati mane zita riri paEcocash? Ndikungoti waregedzai ndimboshandisawo irori. Naika aiwa, tinotarisira kuti vanhu vanowanzoda kubatsira munhu zvichipinda muzita make chaimo. Unogona kuzongotsvagawo renyu nekufamba kwemazuva. Handi mune Chitupa? Ndine Chitupa. Ngatiti munhu ari kunze kwenyika ada kukubatsirai sezvatinogara tichiitirwa pano paSly Media, mumwe munhu anogona kunge achida kukubatsirai. Mune Chitupa here? Ende zita ramatitaurira ndo riri paChitupa here? Uye zita renyu riri paChitupa rinonzani? Izvozvo zita randataura ndo zita rangu randakazvarwa naro, riri paChitupa. Ridzokororei? Senzeni Mangena. Mamwe mashoko amuda kutaura kune vanhu vari kuona zvinezvi kuti mashoko ekumbiro erubatsiro kuti mugone kubatsirwa padambudziko remwana wamuinayo? Ndachingokumbirawo kuti ane moyo une tsitsi zvake, chero chauinacho handigoni kusarudza nekuda kwesituation yandiri. Ini ndinotambira chero, nyange vanoda kundishanyira makasununguka uyai muone pamba pandinogara kuti mugutsikane. Ndoziva kuti kune vamwe vanoda kutouya kuzoona pana she wacho. Aiwa, makasununguka munongouya muchizomuona. Handiti aiwa, tinotenda. Thank you so much.